Ladies and gentlemen, after a very, very long time, nhasi tadzoka namadzibaba Masango. Manga makawanda Eh, Mamuri tanga tiripo mamuripo. tanga tiripo nkwamaziko. Ndapedzisira kukuonai kugwero. Yes, kuwanda kwemabasa ndozvakunoita Right. kureva kuti takadyara Mm. tinenge tichizokohwa handiti. Alright. Yes, asi nhau iripo ndiye kuti tanga tichitenderera munzvimbo dzakasiyana siyana nkwamaziko. Like funga mukana kugwirwa unoona wakawanda vanhu vakazoramba vachiwedzera kuwanda namba yacho. Saka takatozipesa pazuva rimwe chete kuti kugweru tinooneka every Friday. Kugweru saka tanda kuti mazuva Friday itatedza kupedza vanhu toita Friday neSaturday tiri kupi tiri kugweru. Asi tiri kuona kuti vanhu vanga vachiuya nouwandu ende vanhu vari kukomborerwa. Kubva 2 months zapfuura idzi. Mamuchiramba muchingorova Friday gwero. Friday Saturday gwero. Hanzi yanyanyokoshei kugweru. Yarangarirwa here? Yarangarirwa inguva yegweru here? Chinoitika ndechekuti gweru inenge yarangarirwa panguva yacho iyoyo. Izvozvi sotara kunoko mugweru tasiya tamisa sangano rakakurisa. Saka tane imwe nzvimbo yatakutsvaga kuti toenda kumasvingo here. Toenda imwe nzvimbo ipi handiti ikatida kuti tiende. Chimoenda kuChegutu. Alright. Vanhu vekuChegutu vati haiwa Chegutu munenge pamunenge muchienda gweru bebe. Muchiti Thursday Chegutu, Friday gweru. Hamino munyarume manongera muchaita bani munofanira kuona weye wenda Chegutu. Yes, tinotoenda Chegutu yeze katiende Chegutu katironge Chegutu tiende muChegutu. Alright. Ivo vanhu vemugweru vanganyanyobatsirwa matambudziko api? Mugweru funga makaona matambudziko akasiyana siyana. Nyaya dzegold idzodzidzi dzemamainzi. Tiri kunongedzera panobuda goridhe chaipo. Yes, nhau yemamarriages iyoyo ndio imwe nyaya inenge ichinetsa mudzimba umo. Funga nenhau dzezvinhu zvakasiyana siyana kuroyiwa kwevanhu. Tofunga makaona chero nyaya yeGD6 yemuchinda weGD6 unoona kuti chinhu chidiki diki chinogona kunge chichito chinhu chokuti muprofita wakasafembera hwema chaiwo hwechokwadi. Unototarisira kuti munhu andoti ashuwa ndafamba ngoenda muprofita asi handina kuprofita zvanga ndichifungidzira. Saka vanhu vaiprofitwa chaizvo. Kana vanhu vaprofitwa unoona vanhu vane matambudziko akasiyana siyana. Ukaona kuti takataura nyaya yemuchinda weGD6 yekuti pana vanhu vakawira mazai handiteka. Asi unoona kuti nyaya iyi is not a joke handiteka. Inyaya inenge yatoonekwa pamweya. Ende nyaya ine chokuita kuseri kwayo. Kureva kuti vanhu vaiti mhepo yemunhu akafa yakuramba ichitendera futi mumuri. Izvozvo kutara kuno kwatikuita uno ndekuti vanhu vane matambudziko mudzimba umo. Saka matambudziko atasangana nayo kugweru anga akawandisa. Vamwe vanhu vanotourayana kugweru vachinzi munhu haana ngozi. Vamwe vaiti ndakaurayira munhu nekuti ndaona goridhe rakati. Ndobva ndamuuraya kuti nditore goridhe asi munhu yakuti ndinetsa izvozvi. Andiri kuona. Izvozvo tanochiya kuitira muna matoti zvidzikami asi enda unoripa. Ndapaona. Ngozi kuripa. Asi kana iri mhepo yekuti ukutoroyiwa aiwa izvozvo tinopedza nazvo tega. Zvinhu zvoita sezvofamba. Saka matambudziko anga akawanda mugweru asi ndotenda kuti tambobatsira vazhinji vasunungurwa. Saka zvinhu takwati vambotira kupi kuno kuHarare vane matambudziko asati taona. Izvozvo takutsvaga kuti takudenda muChegutu mataura nezvamo. Tombokemba futi muChegutu imomo chiita Harare Chegutu handiteka tichifamba takadaro. Zimbabwe yese yapera pachine nguva. Nguva itori diki unoziva kuti gore ndenga rakakura si diki. Kureva kuti nguva isusu yatakatofamba tichina mugweru. Pano mwana akatotimirira zvakanaka. Mama nyerenda toimba katsonga nani? Kasulu Chimbetu mukuru ya Simon Choba Chimbetu. Tenda gore rapera. Yes, manje swan tikapopemberera mama inso. Iyo zvitakuda kutopemberera futi kuti gore rakuda kutopera. Saka tikutarisira kuti dai Mwari atita zvakanaka nevatinobatsira gore richipere zvinhu zvichivafambira. Nokuti gore chinhu iri duku duku so asi tenge rakura asi iduku duku. Asi paduku pauduku hwaro pano vamwe votodza kutoripedza. Nguda kwokuti kuno varoyi vanenge vachishereketa. Mumwe munhu andokamurwa makore. Ko takupinda munguva yengoma. Nonguva yengoma here. Ndio mwedzi wacho uno vamwe vakatotanga kubva musi wa1. Vamwe vakatanga kuita zvimakuva izvozvo. Asi unoziva kuti chinonakidza sechekuti nguva ino iyi ndio nguva inosimuka vamwe vachidzokera muzvinhu zvakanaka vakomborerwa naMwari vagadzisa chiwanhu chomushamani mavo. Ndio nguva inosimuka futi mhepo iyoyi iri serious. Ndio nguva inoroyiwa asi vanokomborerwa vashoma than vanoroyiwa. Alright. Mkomazigo nguva inoyi ndio nguva inosimudzwa mhepo novaroyi vese. Ndio nguva inomutswa zvikwambu zvanga zvakambodzikama nguva inoyi novaroyi vese. Saka kureva kuti ndio nguva iyoyi mumwe munhu anogona kutobva kunze kwenyika uko chero kuna America uko achitendera kugadzisa makuva ebaba vangu kunoko
iye obva angoita zvisaradhi zvezvengusvi tikangobata makuva kuti ngatogadzire masavira ngatiite zvakati. Baba varoyi pavanogara vanotandira kumakuva, saka vanenge vachitoronga nyaya dzavo kupi kumakuva. Saka kuona kuti the more time munoda kubata makuva yayaya munopidugurana zvinhu zvakaiswa papi ipapo, kunoti watosimudza mhepo chero nomufu iyoyo anenge atokupandukira zvakare kubudikidza nezvaanenge aitwa nevavengi. Saka makuva haisi ekungobata. Saka ndotokurudzira vanhu kuti nhasi ndi 7 kunoti mazuva achitoripo vanhu ngavafambe vachibatsirwa, vozoenda kumakuva vabatsirwa, vachenerwa nzira yekufamba nayo paminamato. Ndikupaona. Yes. Ndikupaona. So vanhu ndavabatsirwe vasati vaenda kunotamba nenyaya dzemakuva. Vabva futi kutamba makuva acho futi wabvunzira futi zvafamba zvakanaka here. Nokuda kuti nhau inetika ndiye kuti iyo zvinoza kuti ndine imwe family yandakabatsira mari mwezuro. Vaiti last year tikaenda kubata guwa rasekuru takariita. Patakadzoka mwana wese basa rakapera. Vasikana vangu vari kuvarume vaidzoka mudzimba. Kudzamara vazofamba futi vabva vodzi kuti aiwa pamakaenda pamakatosimudza mhepo yechikwambo. Kura chikwambo makachipa mukana wokuita sei wokuita zvachinoda. Saka kuda kuti vakabva tanga futi kufamba futi kutogadzira kuti zvinhu zvitese zvifambe. Ozoona mumwe munhu akutodzokerwa pabasa. Asi uchisiri palevel yangu uchitarisira kunge wanga mumbori andokuzvona. Watodhileyiwa nenyaya dzemhepo ipi iyoyo. Saka varoyi vari kuroya variko ende vanenge vakatomira kuti toda kuti nhinga auye. Vamwe zvima-accident anenge akawanda izvo zvisokutara kwatiriita kuno. Ndongo vanodeketera chiro masatanism chaiyo vanoenda munzira dzavanodeketerera. Una kuti vatsaona ite sei awande. Zvakare ndonguva futi wemachurches pavanomhanya musangano vachiita sei vachiita misangano yakawanda. Saka kureva kuti tinenge tiri pakati pokurwisana zvakasimba nemhepo dzavashereketi. Yes. Saka panenge machipisa manhamba vanhu varofana kubatai nenyaya idzi nedzimwewo vanenge vachikubatai pamasame numbers achingori mamwe chete. Yes, masame numbers yedu ndiyaye mukomaziko. Manhamba edu haasi kutombochinja. Yes. Zvekuti ukaona wazovharwawo nevanhu manhamba edu mukomaziko haasi kuchinja. Unoziva kuti manhamba aya vazhinji ndiyo anotoziva nayo. Ende basa redu riri kufamba zvakanaka mukomaziko. Kaiti basa redu kureva kuti Mwari akutituma zvine simba tichiita basa. Asi usati ndakazotonakidziwa ndakaona baba Harare wagewa rasta vakatendeuka. Unoti Mwari anda zvinhu zvinoshamisa atitika. Yes, Mwari anda zvinhu zvinoshamisa. Saka kuona kuti vanhu vangashore chipostori, vangashore chinamato, vakamhanya kudzin'anga, vakamhanya kupi, as the end you can come kuna Mwari. Mukuona? Vakatendeuka pachokwadi ade? For the meantime wachiri pachokwadi risaziva kuti kana wazofunga mweya wekuti nzara yarowa. Asi utenda kuti Mwari achavaita zvakanaka. Mwari achavachengeta kana watendeuka nomweya wese. Because inzwa shiri dzinombururuka musango adzirime adzina minda asi dzinongowana chekudya. Kureva kuti ivo baba Harare vakamira pagospel yavo zvakasimba vachatodedzwa kuti uyai mutiimbire kuchechi kana isina tavadedza kuti uyai chechi kwedu mutiimbira zvakare vachipinza vanhu munyasha. Anditeka Mwari achavachengeta naizvozvo. Hatikutenda Mwari kana watendeuka nomweya wese chachaunoda. Mwari afana kuita zvakanaka mukomaziko. Baba Sango, thank you so much for time matipa mashoko pesa mukade kupa vanhu. Aiwa mashoko kupesa ndire kuti chero vari kunze kwenyika tiri kuti vakawana time yavo yebooking yavo vanofana kuwana nguva yekubatsirwa weitwa zvakanaka. Yes, pamafoni ipapo. Tu mukomaziko ndonzwa moitanza komaziko baita vanhu vopfeka gemenzi nemukomaziko tingabva tapfeka magemenzi nokumastudio here. Aiwa isati vanhu vakombore mukomaziko. Mwari hadi tsvina anditeka anoda zvinhu zvakanaka anditeka. Saka vanhu ngavakombore mukomaziko. Zvakafanira pamukaya kwedu kugweri papa andimana mapinda mugemenzi kureva kuti zvizvo zvifamba zvakanaka. Ya zviripo ndizvo topfeka mucheni isoya takapfekawo zvakaita sewo zvakanaka kuti chiuya kwamuri anditeka. Saka ndotenda kuti hapana chinoramba mukomaziko nokuda kwaMwari. Mwari andiitira zvakanaka. Saka ndoti ivo vanzwa nekufamba ngavauye vabatsirwe. Dzimwe dzenguva ndakambona pane anasavira vakauya so vechikuru kanzi imi madzibaba tavinza mamere dzimwe murume chaichairo kati aiwa Mwari zvaanoita manje anokanda basa pakashoreka ipapo ndoparinongokandwa. Saka tenda kuti Mwari aritiitira zvakanaka. Saka vane matambudziko mukomaziko ngavauye parugare tiripo. Ende vanhu vakangofona chero uri kunze kwenyika over the phone wakutobatsirwa zvinhu zvichifamba zvakaita sei zvakanaka. Ndinotenda mukomaziko. Aiwa
maona madzibaba masango tanga tinawo panapa valevhora napashoni rari kupfeka zvakanaka handimaiziva ikoko havasisiri madzibaba eongoti vanenge vangopfeka gebenzi pese pese asi pamunovabata pafoni kana pamunobatsirwa munobatsirwa nenzira yamunenge muchinyatsogodzikana nayo whether kurugare ndizvo kurugare ukambozoma munovabata but vazhinji vanhu ndozongoziva kuti munovabata pafoni vanokupai madirection kana murunzi kwenyika vanotaura nemi kana vachiuya muSouth Africa vachiuya kana UK kana vachiuya chero kwavanenge vachiuya Botswana kashoma kuti vaende vasina kupfura nepanapa tinokupai toona kuti aiwa thank you tinotaura zvekare.